Dine mbunzo, guys. Tese takada ya mnomba. Guys, alright. Tisikumbo shooter something chatisha drupa my mind. But dine mbunzo, kuti nai guys. Inini, kana ndina kiki muno mtitu. Kiki ando chiga muno. Chakanana. Inini kabuda muno. Kwa kwa ndoenda. Mkasara na kiki muno. Ando chinja muno. Chakanakana. Andita muna problem nazo. Why is it imim kana ndiri muno kika hakwanisi kuchinja imimi muri muno and aiwa alright vanu anokwanisa here kuchinja and also anokona kuchinja but when I question mira inobvunza hazina pedza and also why is it inini ndikayomba kwenyu ndinokwanisa murume wenyano kuna zvinoita here Murumo yano kwanza uchinja here ndiripo ini. Aiwa ndiri 329. Muri 2 anokwanisa. All right, anokwanisa ndiri. Ko imimi kana murimo, ana nosimbo chinja muri. Why chino kuti zvirambe zvino? Dejinyare. Ah guys, taura yo tudzi guys, zvinoita here guys. Aiwa imimi ndi motozonyara kuti yo Okay, like say about Bogendo, but that she jarry, Mundiana, Imimi. Mimi, ask an assimoto which you want. Can I see Manchu Waka the Tesseri? Can I see Manchu? Then you can Ari Mo Manchi, I just wait to guys, total supply. Pamuta is a number of meg. Okay, can I take a memory of supply? I want to try this fine. That's why Hey guys, Timoto is there, guys. What do you think? Because when I kick at a Kuru and it, you mean Murima and it, you all beside him. You mean it's so that you're going to get a cookie and a kick at you can I change? At Kura is so that you're going to get a thousand. Musi, Pokana Muri. Like, when does Singota is a kind of Musi? No, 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 Nyaya ino ndi shungurudzi. Alright. Okay, kwacho. Alright, kwacho.